Sabuko. Komunongopinda. Ngoda kunge mwena ngembeva iri kupinda mumusingwi. Ngembeva iri kupinda kudhugurana pambudlo. Gedhe ranga rakavhurika ndiri. Saka kana gedhe rakavhurwa munoti ndini pana pa padhuze. Mama karara mdana. Yeah. Saka unondudza kuti iyo kana munhu akarara zvoro kuti munhu aumusvika uchimubvunza kuti ndasvika pamba pake. Saka unongosvika woita madiro acho zvinonoti gedhe rakashama. Ndakarara. Aplazi nanje ingoziya kwandi kuenda. Ndasina need my direction. Yeah, zvimachawa zvinonetsa. Right. Mabatsireni. Ndira kutora foni yangu yandakasiya. Kutora foni? Ndasiya musi Friday. Munoshanda pano? No. Ndeni pane pesa anogadzira mafoni mukati ndakasiyira foni. Mask iri ku? Mask ndai. Apa you're in social distanced. I have this problem when I was in kuchikoro. Kuchikoro maizisi what you don't listen when the radio is saying social distancing. It means you have to socially distance. So dera uko. Andina COVID yangu mdana. Unozeza una COVID. Uri nganga. Uri doctor. Une PhD. Are you a microbiologist? I'm not. Saka. Unotembe? Aribere fatwa. Scam. Washia foni yako msho ngani? Ndakaisha musi Friday. Friday. My Friday gore. There are 365 days a year. Divide those with the Fridays that you find in 52 weeks. You find 52 Fridays. Why Friday? Which Friday to be specific? So I can help you. Pamdara gore no na Friday I understand katambo ti afamba. Yeah. That is which Friday? Last week. Nzani? International. International game. Mseka sala mgerasti. Seka zvako muzukuru wasarawanda. Mimi nonzani. Tinachadi? International game. Mandifonere polisi kuti wawe wafana vaya. Awanotora pane mangemba acho. Aiwa, sine mangu aisi mangemba yake. Mangemba. Kana tiri kwedu kuna na mrewa ko. Tinashe mangemba. All right. Phone number dzako? 0737. All right. 1712 132. Iyo mbane. Wakaipa musi Friday. Pana apa kuratidza kuti handiri kuona bhuku rangu zvakaita mufana. Ndakatonyora muchibhuku. Uri kuona pakanzi sign in. Handiti? Ndakasaina. Handiti ka? Apa pakanzi sign out. Handiti? Kuzvindara. Sign in kweyo unosign out one. It means that you are not kubuda handiti? So I cannot allow you to upinde because as it stands you are still inside. Saka foni yako iri inside. Saka uri mbavha. Ndakabuda makarara. You are a thief. You are a magnanimous thief. Uri kuda kupinda kuda kunoba because right now in my records you are still inside since Friday. But kana ndiri mukati sendri but na mapurisa. This is evidence. This is admissible in a court of law. Msadane zvenyiporisi mdara, msadane zvenyiporisi ndataurira ndara. Vanhu vamwe chete. Andikutaura. Ndangoentra foni yangu inafadza. Iko addressing kako akapfeka kaka ndembava ana mjubeki pambara. So the point is mfanani. Anditika. You go. Anditi. Kana ndazopinda mukatumu and I'm thoroughly satisfied that the phone that kana unge irimo and I talk to Fatso, I understand. For now. Pamdara even ID number irapa ndiyangu ndatoona when phone number irapa is your phone number wataura. But ID number yacho ndiyangu. Kose wakanyeba phone number. Ainya phone yacho ndiyo ndakazosiya mukati. Ndoza wakangwara ka kuti ndinyere phone number yangu chaiyo. Chaiona ngwarati. Pamdara ndango kulita phone yangu. Ndati nini? You are still inside. Kana uri mukati umukutsvage pana? Because you didn't log out. But chimi andingo log out ndo ndadzokera. It doesn't work like that mfanana. Anditi, it doesn't work like that. Andika. Mdara msadara. Chende. Mvana, ndakatena karati kai. Mama tena karati mdana. Mvana, ndisishaka. Sorry mdara. Ore mdara. Mvana mvana mesh. Ndizodwa shena mvana. Mesh. Mesh. Bando ndizodwa shena. Mvana inini? Mesh. Akimbo Caravaggio. Shiri neminoke mbeva kunge. Pochimon chintorera mungo chambi. Yo mbana ndokusakadza mbana. Manda size neuzwa mbana.